Zvakandibata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe. Ini ndichibva ndamutevera ikoko. Ndamutevera ikoko tatadza kunzwisisana ikoko. Ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya uya. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza. Ndaona haasi kudaira. Nemaoko. Saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva sei achibva kuwara manje. Asina ndisachinangwa chekuda chekuti ndimuuraye. Ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya. Ndikamudaidza ndinoona munhu achadavira. Ndini zvakandishungurudza. Svikana nhasi zviri kundishungurudza just because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu. Achiti ndo mafambiro ari kuita. Svikana nhasi zviri kungondirwadza zviri kungondishungurudza. Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera. Pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva. Tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emuwebezilo namabasa musatibanane wotokotadzira. Tadzidza mabasa namabasa musakubanane wotokotadzira. Kusangana zvekare kwatiri kuita pachirongwa Turning Point Prison to Progress, apo patinoenda tichinoona hama dzedu dzekurarama dziri mukati meusungwa. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha weChikurubi Maximum Prison, apo pataenda kunoona baba vanonzi Chris Gotha avo vakasungwa nemhosva yemedha mushure mekunge vanzwa kuti shamwari yavo yavaifambidzana nayo yakanga yava nemumwe murume wayaifambidzana nayo. Saka tati regai tifashanyire tinonzwisisa nhau yavo kuti zvakambofamba sei, vakazopinda sei mukati meusungwa. Kufaro wangu kuti tinge tichisangana paZim News TV. Zita rangu ndinonzi Frank Gwesere. Njiti regai titore mukana uno tivachingamidze tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti mwanasikana azenge achirasikirwa neupenyu hwake. Chris Gotha makasimbera? Aiwa, ndakasimba zvakanyanya. Aiwa, tinotenda. Kumushando kupi? Kumusha ndinobva kuChiwiti kuKenzamba. Kenzamba uko kuseri kweSinoya. Maitawo zvegoridhe here kana kuti? Ndaiita zvegoridhe. Ndo zvandairarama nazvo. Ichi ndikabva kugoridhe topinda munda torima. Tairarama negoridhe pamwe nekurima zvakare. Kunonyanyorimwa chii? Kunorimwa chibage nekotoni. Chibage nekotoni. Alright. Saka ndimairowa kamari yeudonjo. Taimboti dzimwe dzenguva taimboiwana. Mukoma Chris Gotha wanga vane mhuri? Mhuri ndanga ndinayo. In fact ngoti mhuri ndinayo. Asi mudzimai wandakata nayo mhuri iyoyo akashayika. Saka ndakangosara ndine mhuri. Vana vanokwana kuita vana. Ndo varipo panze izvozvo. Asi mai vavo vakaita sei vakashayika zvavo. Uyu mukadzi wekuzoshayika ndiye wandaifungidza kuti ndiye achata sei achachengeta mhuri yakasiyiwa nemudzimai. Ndanzwa kuti mhuri yanga iriko handei panhau. Ndangonzwa ngotanga kutaura kuti uyu mukadzi uyu chii chakaita kuti mukoma Chris Gotha vazopinda mukati meusungwa? Zvakaitika ndechekuti uchidanana nemunhu zvaziya unosvika pakuperera uchimudza kuti vamwe ndewangu chete. Saka handei mati amai variko asi vakazoita sei vakazoshaya. Pane pandoda kunzwisisa kuti chakatanga chii? Vakatanga kushaya here kana kuti manga matova nemunhu wamama kudana naye? Aiwa, mudzimai amai vemhuri ndo vakashayika. Vakatanga kushayika. Vashayika kudaro ndichibva ndazowirirana nemumwe. Ichiti pamwe ndiye wandichagara naye kuti achengete vana vakasiyiwa nemupe. Ndizvozvo. Handiedu kumberi. Kudanana kuya. Saka tikudanana kuya uyu mukadzi uyu aigara kumba kwavo nevabereki vake. Ini chigara upi kumba kwedu nevabereki vangu. Ndokuti ini ndindaiti ndikaenda kugoridhe
ndikauya ndikarima ndichichengeta kuti vabereki vangu pandaigara nokuti vabereki vangu vakuru avo vangasiyawo zokushanda vakugara pamusha pamwe chete neni. Saka zvakandibata-bata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe, ini ndichibva ndamutevera ikoko. Ndamutevera ikoko tatadza kunzwisisana ikoko, ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya uyu. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza, ndaona haasi kudaira, ndamudaidza haasi kudavira, ndakabva ndarohwa nehana ndibva ndatoona kuti iyi yamhosva yandaita sei, ndapara chibva ndaita sei, chibva ndatiza, chibva ndaenda pane imwe village, chibva ndanoswera ndiriko, chibva ndazobva futi koko, ndibva ndadzokera futi kuya kune mudzimai uyu wandakasiya ndaita sei, ndarohwa uye ndichiti pamwe yaita sei abepura, ndibva ndasvika ndibva ndaona aripo munhu angaita sei, angatoshaika. Saka chakaitika ndechekuti ndakabva ndadzoka ndibva ndanogara kumba kwangu. Abereki vemwana uyu vaizviziva kuti mukadzi uyu ari kufambidzana neni, achibva auya kumba kwangu achibva azobvunza kune hanzvadzi dzangu tiko mamboonawo musikana here nhasi kubva makuseni kusvika manheru anaya. Inini manje nekuziva kuti yamhosva ndakabva ndati aiwa no nhasi anabvira ndatasei ndaonana naye, hanzi musikana anopfudza kunomwisa mvura mombe asi haana kuita sei, haana kudzoka. Inini manje nekuzamawo kuti pamwe ndingangonzvengawo mhosva, chibva ndaenda kumba kwabereki musikana uya uyu, chibva ndanobatsirana kuti asei kutsvaga munhu wewe. Ini ndichiziva kuti munhu ndindaita sei, ndamukanganisa sezvo mweya yakaipa inenge yaita sei, inenge yakugara. Chibva ndabatsirana kutsvaga, chibva ndadzokera hapana chandakaona. Papa manga ri gore ra 2003 chibva ndabva kuchivhiti kuyakwe, chibva ndauya kumutora shanga, chibva ndakushanda kumutora shanga. Ndakumutora shanga kuyakuya ndo pakazoya hanzvadzi yangu achibva kumusha achiuya kumutora shanga, achiri bhuti pane madreams zvakadhirimwa nagogo vani vemusikana uya wekushayika uya vadhirima kudaro vakabva vazotevedza mafambiro angaita hope dzodzo, vachibva vasvika vachibva vaona maremains emunhu wewe, panga padarika gore musikana uya ata sei ashayika, vachibva vatora maremains aya infact vachibva vanoripota kumapurisa zvawanikwa, mapurisa achibva anotora maremains aya vachibva vaenda nayo kupostmortem. Postmortem ibva yasvika achinzi no hapana chatiri kuona kuti munhu akaita sei akafa nei, vatora maremains aya vachibva vaviga maremains aya, vachibva vatanga kutsvaga inini manje kuti ko munhu ndiye aifamba nemunhu ari kupi, handiti inini mai ndanga ndisadzokeri futi kumusha, mai ndakucha kumusha kuti kwaane mhosva. It was 2004 handiti. After 2004 kusvika 2010 pandakazosungwa inini, ndanga ndakuita zvokurima futi ndakumutora shanga. Abereki vangu vachibva pakashayika baba vangu, mai vangu vakabva vatengesawo kuti stand yaiya, vachibva vatouya vachibva kugara neni futi kumutora shanga kuno. Zvisiri zvekuti vanga vakutizawo here nyaya dzautori? Amai vangu hapana kana chavaiziva kuti ndini here ndakapara mhosva kana kuti handisi. Mhosva iyi ndini chete ndaizviziva kuti ndini ndakapara mhosva iyi. Kusvika nanhasi hapana kana hama yangu inobvumirana nazvo kuti ndakapara mhosva. Hama dzangu dzese dziri kungoti ndakapomerwa mhosva yakadai. Ndizvozvo. Amai vangu ndimatatayiwa kubva ikoko, sezvo inini vanhu ikoko vari kuda kuzama kuti sei kundipinza mhosva yandisiri, imimi bva ikoko ini handikwanise kukuriritirai muri koko, uyai mugare kuno, chibva ndakugara navo. Saka mukurima kwataiita takapiwawo mastendi nemusangano zviya tibva takurwisana manje veimwe wadhi neisusu vemune imwe wadhi tichirwisirana sango imwe chete. Saka inini ndanga ndakasarudzwawo semupurisa anoona zvinopinda nezvinobuda muvhireji muya. Saka vaiti vamwe vemwe wadhi vakauya vakavaka ini ndoendo destroya zvinhu zvazvo, sezvo ndini ndakandini mupurisa imomo.
saka vanhu vaiwaya manje vakabva vanzwa rumaze kuti munhu kwaakabva uku pane something chakaitika mogara kwaruta kunuka kutowanda mhosva saka nekushungurudza kwandaivaita manje vachibva vanondiripotera kupe kumapurisa kwako pandakasvika ndikatorwa nemapurisa handina kutoziva kuti pachamuka nyaya yandakaita ndiri kumusha kuyako ndafunga kuti nyaya yekuputsa kwandiri kuita dzimba dzevanhu handina kana kutovhunduka nazvo ndakangoti hapana mhosva chibva ndaenda kumapurisa kuyako ndine confidence yekuti ndosvika ndichiita sei ndichidzoka ndasvika kwekwe chibva ndayambirwa nemhosva iyaiya ndikati no mhosva iyi zvishuwa inini zvakaitika ndiriko zvoshuwa tikabatsirana nehama dzekumutsvaga tikamushayiwapo neniwo kusvika nanhasi handisota sei handisi kutozivawo kuti zvakafamba sei. It was 2010 chibva ndatorwa chibva ndapinda mumaoko mumapurisa ndapinda mumaoko mumapurisa 6 September 2010 chibva ndatanga kupinda matare dzimhosva chibva ndarimindwa necustody kusvika nanhasi ndichiri mukati ndamukati muya ndakangosvika mudare ndichingoita sei ndichingoramba mhosva iyaiya handiti nokuti hapana akandiona ndichipara mhosva yakafanana naiyoyo chibva ndatongwa kondemu nemhosva iyoyo ndatongwa kondemu ndagara 6 months ndiri under kondemu ndibva ndazodzikiswa napresident ndichibva ndava mulife. It was 2021 pandakaitwa mulife svika nanhasi ndiri kuno kuchikurubi ndiri mulife C ikozo ndakabva kuma-D class ndamulife C. Alright. Ndoda kudzokera kumashure pakufambidzana kwamaita paipai makanga mune dzimwe mhosva here dzamakambenge makabata kumashure kana kuti iyoyi yekunzwa kuti ane mumwe munhu ari kufambidzana nayo ndo yakabva yakupai hasha dzakawanda zvokuti makamurova kusvika pakuti munhu anovhara ipapo hapana imwe mhosva yandakambombata nayo munhu taiwirana naye zvakanaka zvisingaite ende marovero andakamuita ndanga ndisingatarisiri kuti achasvika pakuita sei achasvika pakushayika nemaoko saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva aita sei achibva akuwara manje asina ndisachinangwa chekuda chekuti ndimuuraye ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya ndikamudaidza ndoona munhu achadavira then zvakandishungurudza svika nanhasi zviri kundishungurudza just because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu achiti ndo mafambiro ari kuita svika nanhasi zviri kungondirwadza zviri kungondishungurudza asi chinangwa chekuti ndimuuraye checho ndisina chinangwa chekumuuraya. Asiwo kumashure uko ngatitarisei tisati tazova nemudzimai uyu akazorasikirwa neupenyu ngatitarisei neni namama vangu vakazoshayikawa maigarisana zvakanaka here kana kuti maingoti mukanetsana mutora maoko? Aiwa nemudzimai uyu wane mhuri naye hatinobvira tambokanganisana kana mbama hatina kana ndiye munhu akatondiita kuti ndidambudzire chikoro parodhi ndizosvika pakumutoura ndigarisane naye hapana kana problem andanga ndinaye hapana. Saka zvekurova izvi zvakazobva nepo maiva munhu raiva nehasha vokukura kana kuti ndosaka ndataura kuti zvimwe zvinhu zvinotikonzeresa kuti tisvike pakubata zvimwe zvinhu zvakaipa handiti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika otherwise nemadzitateguru edu kumashure kana kuti chii chinenge chakaitika unozongoerekana wangopinda mazviri nguva idikidiki unenge wakutofunga kuti kondaitei hameno kamuka pfungwa kakangondibatawo handisi munhu wekuti ndanga ndiri so violent handisi munhu wekuti ndaigara ndichinetsana nevanhu but ipapo apo nanhasi zviri kungondinetsa kuti zvinhu izvozvi zvakaitika munguva diki tofunga kana 3 minutes hadzinokwana asi iko zvinozvi zvandiparadzira makore anoekwana kuita 15 ndiri pasi peusungu saka ndo zvinhu zviri kundishungurudza zvakanyanya izvozvo kuti handisi nyatsonzwisisa kuti chii chakaitika saka ndiri muno mukati munomu ndakabva ndatanga kunamata ndanamata ndopandakuona pfungwa dzangu dzichindirangaridza kuti zvandakaita zvezviya
zvakaipa inini handifani kuramba ndichiita zvinhu zvakapana nezvozvo nokuti vabereki vangu vese vapera ndiri muno mukati hama dzangu dzimwe dzese dzapera ndiri muno mukati vana vangu handisi kuzokurarama sei panze papo ko zvinozvo hapana kana munhu ari kuita sei ari kuya kuzongoona zvimwe zvinhu zviri kundishungurudza kuti mhosva chaiyo kaya ndakapara yakonzeresa kuti ndiseparate nemhuri yangu ndiseparate neukama hwangu ndangogara senherera muno mukati meusungwa muno asi chimwe chinhu chandadzidzawo muno mukati ndechekuti ndakugonawo kudzorawo vamwe vanhu vanenge vaita zvakaipa ndovaudzwa kuti hama dzangu ngatisiyane zvakadai hazvina kuita sei hazvina kunaka munhu kana achirwara zviya anogona kupiwa mishonga anonyorerwa mishonga nechipatara iko zvinozvi ndakadzidza ndaphd kuti ndogona kukansela munhu kumudzidzisa kuti agone kuita sei agone kuteedzera zvaanenge akaudzwa nana chiremba manwiro anenge aita mushonga saka zvimwe zvinhu zvinokuti ndakakanganisira mwari ndikakanganisira society asi mukukanganisa kwangu ndadzidzawo zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazive muupenyu hwangu kutoti iko zvino ndagona kutobatsira murwere kana ndikaonawo vanhu vachida kurwisana izvozvo ndogona kutovatsiudza kuti aiwa tisadaro akomana tisadaro akomana asi inini pachangu ndiri kuzvibrema kuti zvandakaita chaizvo ndakakanganisa ndizvozvo. Ndoda kudzoka kumashure baba, ndanzwa muchiti pese pamaibvunzwa nezvemhosva iyi mairamba even kana kukoti makapinza not guilty ndizvo zvandizvo. Ndanzwa futi muchitaura kuti kana hama muzuva ranhasi vanototi muri kuita sei? Kupomedzero. Pane here wamakazowana mukana kuti mungoudza kuti shamwari unoda ndairamba zvangu kwaida kuva kunzvenga mhosva, kana kuti kana kuri kutotanga muri kutotanga izvezvi kubvuma, nekuti pamwe hama nhasi dzakatarisa dziri nepfungwa dzekuti mutemo wakashata, hama yedu haina mhosva. Hama dzangu kana kubva pandakasungwa kusvika pari zvino hapana kana hama yangu yandakagona kugara nayo pasi kuti ndivatsanangudzire mafambiro akaita nyaya just because hapanawo kana pandakangotongwa kondemo vese vamwe vakabva vatoora munhu kuti hama yedu hatichaita sei hatichaiwana zvakare. Saka ndauya muno mukati meusungwa munomu ndopandakatanga kukanserwa nerehab nemachechi vachindiita sei vachindikansela, ndikaona kuzvishuwa kuti zvishuwa ini ndakatadza ndichasvika kupi ndichiramba ndichiti inini mhosva handina kuita sei handina kupara mhosva. Saka ndiri kubvumawo kuti kana izvozvo Mwari vakanditira nyasha kana mutungamiri wenyika vakanditira nyasha vakandibudisa muno mujera, vanhu vepanze ngavasandiona semunhu akaipa iko zvinozvi ndamunhu ndakugona kuita sei ndakugona kugarisana nevanhu ndakugona kuziva kuti ichi chakaipa ichi hachiitwe through kugara kwandaita mukati ndamunhu ndakuziva kuti mhosva haite sei, mhosva haibhadhari, mhosva haipari. Nhasi uno toti ndakupai mukana magara makatarisana zvichida pamwe nehama dzenyu kana kuti nehama dzemufi, mashoko amunoda kuvaudza munoda kuvati inini ndiri kukumbirawo kuti hama dzangu chaidzo vandiregererewo. Ndakashoresa nekutukisa zita redzinza, taakutonzi kudzinza rakati kune vanhu vanopara mhosva dzekuuraya vanhu nevandakatadzira chaivo. Ndinokumbira kuti vandiregererewo just because ndikaramba ndiri muno mukati inini ndikaramba ndiri muno mukati mhosva iyoyo hapana munhu anogona kuiripa kana kuita sei kuibhadhara. Asi ndinokumbirawo Mwari nemutungamiri wenyika kuti vakandidzirawo nyasha vakandibudisa panze inini ndogona kuita sei, ndogona kunoripa mhosva yandakaita sei yandakapara. Ndokumbira kuti vandakaparira mhosva vandiite sei vandiregererewo. Ndakakanganisa through panguva iyoyo ndanga ndisingazive chinonzi kunamata, ndanga ndisingazive kuti ndaingoita zvese ndiri panyika yepanze, ndanga singamwangudo but ndanga ndiri munhu kuti ndanga ndisingambosvika kana panonamatwa kambaitwa sei. Iko zvinozvi ndaane macourses andaita munomu mabible study andiri kuita akawanda ndatova pastor ndiri munomu, ndatova mufundisi ndokuti ndikasvikawo pamberi pevanhu ndichiparidza zvechokwadi ndotoparidza nezveukuru hwaMwari. Saka ndokumbirawo kuti vandakatadzira vandiregererewo pamwe nevedzinza rekwangu vandiregererewo kusanganisira mutungamiri wenyika chaiyo vandiregererewo nezvandakaita
pamhosva yangu yandikata sei yandakapara. Kuti ndinotendawo mutungamiriri wenyika ndinonzwa vachiadresa vanhu vanotanga vavhurawo kana mavhesi mamwe avanovhura. Tinoshuvirawo kuti dai mutungamiriri wenyika vakaramba vari ndivo vanga vachitungamirira nyika kumashure uku, handifunge kuti pamwe dai takatongerwa rufu, nekuti mutungamiriri wenyika aripo pari zvino munhu anozivawo kuti munhu anokanganisa ine munhu anoregererwa, nekuti mutungamiriri anoshawo Mwari, anofambawo mufambiro unodiwa naMwari, mutungamiriri ane tsitsi. Saka tinoshuvirawo kuti dai Mwari awedzera mutungamiriri akadaro makore ekurarama, kuti kune vamwe vedu vanochakanganisawo nekusaziva shuwa mutungamiriri vanonyatsoonawo kuti aiwa hapana usingatadzi, munhu wese ane kodzero kuita sei yekuregererwa. Tinovatendawo zvakanyanya kuti dai vanga vari ndivo, hatifunge kuti dai takapedza makore atapedza tiri muno mukati. Mwari ngavaitire nyasha, Mwari awedzere makore ekurarama, varambe kuita sei vachingotonga. Ndoda kudzorai kumashure baba, pamakatongerwa death penalty makazvitambira sei? Death penalty yanga yakaoma zvekutoti inini zvangu ndakangobvirawo parimandi ndichinzwawo vanhu vachiti aiwa iko zvinozvi vari kutonga zvavo death penalty asi havachauraya vanhu. Zvekutoti ndini ndakatonyaradza hama dzangu vachiuya kumaseuzo kwatanga tiri vachichema ndatongerwa rufu inini ndikati no Mwari ndivo vanoziva kuti chii chichaitika kana kuti chapera sei. Asi death penalty ndinotaura kuti hatifani kupara mhosva inosvika pakuti munhu atongerwe death penalty, nokuti pa9 ndakuedza ndagara inini hope chaidzo ndanga ndisingawani hope. Because kadiki chaiwo kana kudonha usiku wakarara unotovhunduka wogara zvakare uchifungidza kuti pamwe zvakataurwa nematare zvezvo zvakuita sei zvakuitika. And then upenyu upadeath penalty hawakaoma, hausi upenyu wekutamba nawo, zvanga zvichirwadza kuti kana uchifamba uchidika mukati mewamwe wasungwa vanokudziurira kuti unge uri mhuka kana kuti hausi munhu, kuratidza kuti unenge uri munhu anotyisa pamberi pevanhu vese, kuburikidza nemhosva inenge wakapara, kuburikidza nemutongo wanenge wakapiwa, mutongo worufu. Nokuti vanhu vese tariro vanenge pasisina, unenge uchiti apa zvapera. Kuita 2017 pakabuda former president vachitaura vachinzi taakuzadzisa zvakataurwa nematare, kune wese vane hama yakatongerwa rufu taakuzadzisa. Ngoma handidi kukunyeperai, pakarwariwa ipapo hapana munhu anga akasununguka, asi takazotenda Mwari vakatenda matables. Mutungamiriri wenyika varipo pari zvino vakauyawo vatinzwirawo tsitsi vachibva vatidzikisawo kuti vanzi haiwa iko zvinonzi muchava makondemu malaifi kusvika pari zvino tichiri malaifi, asi upenyu wacho wanga wakaoma kusvika nanhasi. Hapana kana pakampani pandakambosanda makore anokwana kuita 15, asi nekuda kwemhosva nekuda kwekutadza kwandakaita ndapedza 15 years ndiri muno mukati. Mwana wangu wandakasiya ane 5 years, iko zvinozvi ane makore anokwana kuita 20. Handimuzivi, iye handiziviwo futi kuti ndakaita sei. Izvo zvinondishungurudza mukurarama kwangu kuti ndichararama upenyu hwakadai kusvika rini. Ndinopfugama usiku nesikati ndichinamata kuti dai Mwari vatinzwirawo nyasha kuburikidza nemutungamiriri wenyika aripo, kuti tinosangana zvakare nemhuri dzedu dzatakasiya panze. Ndizvozvo. Nhasi uno panguva ino vaKrisi, kune murume ari kunze ari kutobata chikomba, kutaura kwatiri kuita kuno. Amen. Ndezvipi zvinhu zvamunoti dai ndaigona kugadzirisa, dai ndakaita so, kuitira kuti iye pamwe ane pfungwa dzekunorova mukadzi kana kuti ane pfungwa dzekurova chikomba? Iko zvinozvi ndava munhu ndakugona kukansela nekudzidzisa vamwe vanhu. Ndinoti ukaona mukadzi afunga zvaafunga asisadi nezvako, haufaniri kuita mukana wokuita sei wokusumudza ruoko kana kuita sei kurova mukadzi iyeyo.
chinangwa ndechekuti kana yoona kuti hauchafariri kugara nemukadzi akafanana naiyeyo unongomutora zvakanaka womudzorera kuvabereki vake iwe utsvaga mumwe mukadzi waunenge uchida than kuti usumudze ruoko kana utore chimwe chinhu urove mumwe munhu nokuti anofanira kuparadza upenyu umwe munhu ndiMwari chete kwete mumwe munhu kuti aparadze upenyu umwe munhu saka pari zvino ndikutotaurawo ndakasununguka ndichiti aiwa pari zvino kana ukakanganisana nemunhu ndakadzidza inonzi peace education ukaona kuti panzvimbo yaunenge uri pakuda kuitika zvinhu zvinokuafekta iwewe suduruka ubve papo uende kune imwe nzvimbo dzimwe unozodzoka panzvimbo iyoyo uye munhu anenge ane hasha kana chikamu changa chakuda kuitika ipapo zvinenge zvatopfuura makutoenda pane chimwe chikamu kana uri pamusha kana mukadzi akakukanganisira kana makusvika panguva yekuda kukanganisana unogona kubva pamba umbotenderera uri kumunda kana kumatanga emombe chichi the moment yaunodzoka kubva ikoko uchiuya pamba paipai hasha dzemukadzi wewe dzinenge dzapera kana iwewe hasha dzako dzinenge dzapera mogarisana zvakanaka ndo madzidziro andakaita paprogramu yepeace education yandakadzidza ndazwa muchitsanangura muchiti iko zvino magara 15 years kureva kuti kubva 2010 kusvika iko zvino 2025 makagara zvakanaka iko zvinozvi kugara takagara zvakanaka nokuti kugara zvakanaka kwangu inini kuzvichengetedza kwangu kwanenge ndichiita ndichiteerera zvinenge zvichidiwa nevanenge vachindichengeta handikwanise kuzopinda mumatambudziko kana mumakondakti anenge achipindawo nevamwe nokuti vamwe vanoita musikanzwa wopinda mumakondakti akafanana newayo asi inini kubva 2010 ndichipinda kusvika pari zvino hapana kana pandakamborova kana naofisa vanondichengeta kuburikidza nokuti inini vakanditi gara ndobva ndagara ita chakati ndobva ndaita ichocho ndichitevedzera zvavanoda saka kuti nditi handisi kugara zvakanaka ndenge ndichinyepa inini ndinenge ndichigara zvakanaka kuburikidza nokuteerera kwanenge ndichiita zvanenge ndichiudzwa nevanenge vachindichengeta mukati menzvimbo iyi pamwe muri kuvazeza kakuti pane vakagarawo kwavo vakatarisa kunokwa makagara zvakanaka kugara zvakanaka inini zvinondinakira inini handizvo zvinonakira mumwe munhu so pamunoona kuti ndakabva pachikondemu ndikadzika ndikaita mulife D iko zvinozvi ndabva pachilife D ndapachilife C ndakutenderwawo kufamba uko tisina kusungwa kana makumbo kana kuita sese kufamba nekupera kunenge kuchiita chigove changu chandakapiwa saka hapana kana chimwe chakaipa chanenge ndichiona kuti ndikubatwa zvakaipa pakugarisana chaipo chaipo aiwa unoona kuti kana wasvikawo pamba peumwe munhu kana wapindawo muofisi meumwe munhu unofanira kuteerera zvinenge zvichidiwa nemunhu waunenge washanyira nemunhu anenge achikuchengetedza panzvimbo iyoyo nokuti isusu takauya pano hatina kuuya nekuti isusu takakonzereswa neumwe munhu inini ndini ndakazvikonzeresa kuti ndiuye pano saka ndauya panapa inini anofanira kuzovenga mutungamiri wenyika kana kuti kuvenga mapurisa kana kuti kuvenga maprison officers vanondichengeta nokuti ava vakatondipiwawo maoko mavo kuti vandichengete kuburikidza nemhosva yangu yandakapara inini handifanira kuvenga mumwe munhu inini ndini ndega ndakazvikanganisira saka ndinofanira kuteedzera zvavanenge vachida ende handifanira kuona mumwe munhu wandinovenga ndizvozvo aiwa ndinotenda baba Chris nemashoko amatipa ndinovimba futi muri zvichida pamwe nehama dzemufi vakuonai kekutanga muchivaudza kuti zveshuwa mhaka ndakapara izvozvo zvega zvinosunungura even vanenge vaine shungu vachiona munhu achibvuma kuti zveshuwa paya hongu ndaida kunzvengawo mhosva hakuna munhu anotambira mhosva sepleti yesadza asi kana maakugona kuzvitaurira so tinongotenda nazvo nekuti vashoma vanokwanisa kutora danho ramakutora kuti maakubvuma kuti zveshuwa paya ndini ndakakanganisa ndisingazivi kana mune mashoko ekupedzisira amunoda kutaura mashoko ekupedzisira andinoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe kana kuti kuno mutungamiriri wenyika ndikumbira kuti kana Mwari wandiitira nyasha kana Mwari wanditendera kana ndabudiswawo muno mukati meusunga since
wabereki wangu wese wakaparara panze apa sina stendi akasiona baba wangu mchembere wanga watengesa stendi iyoyo handina pandikutarisira kuti ndikabva panapa ndichanosvikira papi pari zvino nokuti handidi kutaura zvokuti zvokunyepa kana kuita sei panze hapana kana chandinotarisira kuti ndicho changu pari zvino panze hapana kana changu chiripo ndikutarisira kudai vana vangu kana kuti nedzimwe hama dzangu dzichiri kurarama pari zvino kana vachindinzwawo kuti ndichiri mupenyu vakapota vachiuyawo kuzondoona kuno ndinogara navo pasi toita sei tokurukura navo kazhinji ndinoshaya kuti hama dzangu kana kuti vana vangu vangauye sei kuno kwandiri kuno kuti tigare pasi zvikurusa panonzi family week pepa tongogara iwo apa inini apa tisokutsanangudzira mafambiro azvakaita nemarongero anjada kuzoitawo kana Mwari wanditendera kana Mwari wandiitirawo nyasha saka ndikukumbirawo kuti ipapo ndibatsirwewo kuti inini nevana vangu tigone kukonektana tigone kusangana ndiri mukati meusunga kudai tigone kuwirirana kuti kana tazobudawo pane chirongwa chiri kunzi cheparo panenge pachidikanawo hama yepejo kuti ukabva muno havana kutambira ndavapi saka inini handina kana hama yangu kana wani iri kuuya kuzondoona saka izvozvo kana ukanyoresa hama yangu yepejo hapana kana ndogona kunyoresa nekuti handina kana hama yangu iri kuuya kuzondoona ndochishuwo changu dai vagona kuuyawo kuti kana ndazosunungurwawo inini ivo vanondipupurirawo kuti zveshuwa uyi hama yedu akakanganisa asi tinogona kuti togona kumuchengeta saka pari zvino ndizvo zviri kundishungurudza izvozvo kuti pachirongwa chiri kutaurwa cheparo ini ndichatangira papi nekuti handina kana hama yangu chairi kuuya kuzondoonawo zvakakosherei kuti hama iyoyo hama ida pamwe kune vamwe vari mukati kuti vasino hama dziri kuuya hama chakakoshera hama ndechekuti pane chirongwa cheparo chiri kuitika anoti nyoresa hama yako yepecho handitika saka kana usina hama yako yepecho haugoni kuregedzwa kuti uende panze nekuti vanenge vachiti hapana anokugamuchira panze papo handiti uyezve futi kana paita hama maparo officers vevai vanoenda kune hama iyoyo obvunza kuti maigarisana sei nehama yenyu isati yasungwa handitika hama iyoyo ndio inondipupurira zvakare aiwa izvi zvakaitika zvakangoitika asi pakugarisana chavo chepo tanga tina problem nemunhu iyeyo ayo ndinotenda baba Chris vana ndichitaura navo ndiva Chris Gotha vanobva kusaidi rekuno naChinhoi Mutorashanga uko vari kutsanangura mafambiro azvakaita kuti vazopinda mukati meusungwa ndofunga manzomuri eZimbabwe vachitsanangura kuti ndaimbova nemukadzi wangu asi akazoshaya ndipo pandakatsvagawo shamwari yekuti tifambidzane asi ndakazonzwa nemakuhwa kuti ane mumwe munhu waanga akufambidzana naye zvakazondipa shungu ndikaenda ndikanamurova asi handina kuziva kuti kumurova kwandatoita munhu atorasikirwa neupenyu ndofunga maona futi vachitsanangura kuti kubva pandakabatwa nemhosva handina kumbobvira ndabvuma kuti ndakauraya murandakadzi uyu kungava kuhama kungava kuhama dzemufi kwese ndakanga ndisingabvume mhosva asi nhasi uno ndoda kutora mukana uno kuti ndikuudzei hama dzangu hama dzemufi kuti shuwa mhosva ndakapara asi semunhu ndaida kunzvengawo mhosva ndofunga vazhinji vari kunze vane mutauro wavanotaura kuti hakuna munhu anotambira mhosva sepureti yesadza asi ini ndazvipira kuti ndikuudzei mukandishanyirawo muchiuya kuzondiona ndingakuudzei kuti zvakafamba sei musi wakazorasikirwa nemurandakadzi uyu neupenyu hwake uyezve pamwe ndaigonawo kutaura nemi veukama mundibatsirewo kuenda kunoripira hama dzakarasikirwa nemumwe wavo tiri kuno kuchikurubhi maximum prison zita rangu ndoitwa Frank Wesere nchiti chisara kana mutiriona tambire komori yeZimbabwe tinokumbira mumwe komori yeZimbabwe tinokumbira
mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana shamuri yezimbabwe tinokumbira mumwe mukana